Saka ndoda kuti muone kuti kana vanhu tabatana takutaura kuti nyika yedu back hakuna chinomira. Ndo zvandiri kukutaurai kuti muzive kuti tinokwanisa kuzviita zviri kuitika nedzimwe nyika izvi. Musanzwe kune vanhu vayataura vachiti hakuna kwamunoona bhese, hakuna kwamunoona bhese. Bhese rekudii? Bhese redu ndo pana Munangagwa ipapo. Takangosvika pana Munangagwa tatowana bhese naChiwenga ndo vane nhamo yese iri kukonzera kuti nyika yedu iparare kudai. Matsotsi iwaya nawo vakomana magandangaya ndo ane traburu yese. Ndoda kukupai picture kuti hativarwisei chete, hazvimbotora 6 months vanenge vaenda. Achange ari makuwerere ku the official opening of Sekuru Kanengo's bar Chisecha kuchange kune vaimbi vakasiyana-siyana vanosanganisira Makingwazi, Segono naKapfupi. Zvekunwa, zvekuputa, zvekugocha nezvekudyira zvese zvichange zviripo kubva musi wa 24, 25 na 26 December 2024 kutanga na 2 p.m. masikati Tiupungwe venue Mukumbura Chisecha Dande Border Post. Kupinda mahara. Uyai tipemberere kisimusi tiri pamwe chete tichiti makorokoto kuna Sekuru Kanengo. Ndoda kupa mufananidzo pano maZimbabwe kuti muzive kuti kwatakananga uku chinotiyamura ndechipi. Ndoda kupa mufananidzo, tererai nyaya iyi. Kusiria uku kune 13 years kubva paya pazvakatanga paya zveMiddle East paya muchiri kuzviziva. Pazvakatanga ipo paya hazvina kuzombomira. Saka kusiria uku kwengune vanhu varidzi venyika venge vachitadziswa kutora nyika yavo neRussia. Vakabvira ndati 13 years vachirwisa vakatadza kutora nyika yavo because Russia yaiva bomba. Russia ichisapota president akanga ari painzi Assad. Makamunzwa imi kuZimbabwe. Zvino Russia iri pahoka neUkraine. Mazuvano Russia iri pawo haikwanise kubatsira mumwe munhu. Saka vanhu ava vakabva kuti ndo time yedu yekuti tirwisane naAssad. Because paachazoenda kuRussia achikumbira zvombo achizoyamurwa achidi, Russia ine too much zvairi kutarisa nezvayo nenyaya yeUkraine. Hatirwisei vakomana. Inzwai, vaita 2 weeks vachirwisa, 2 weeks vabva vatora nyika, vatora government. Assad hakusina, Assad haato kuRussia ndokwaakuchengetwa ikoko. Saka ndoda kuti muone kuti kana vanhu tabatana takutaura kuti nyika yedu back hakuna chinomira. Ndo zvandiri kukutaurai kuti muzive kuti tinokwanisa kuzviita zviri kuitika nedzimwe nyika izvi. Musanzwe kune vanhu vayataura vachiti hakuna kwamunoona bhese, hakuna kwamunoona bhese. Bhese rekudii? Bhese redu ndo pana Munangagwa ipapo. Takangosvika pana Munangagwa tatowana bhese naChiwenga ndo vane nhamo yese iri kukonzera kuti nyika yedu iparare kudai. Matsotsi iwaya nawo vakomana magandangaya ndo ane traburu yese. Ndoda kukupai picture kuti hativarwisei chete, hazvimbotora 6 months vanenge vaenda. Hakuna zvinopfuura kuvarwisa. Havasi kunegosheta nani. Zvese zvavari kutaura zvekuti 2030 regerai vataure. Zvese zvavari kutaura zvekuti tiripo regerai vataure. Isu hatichitsvagai midzi dzekuti tirwise vanhu ava. Hakuna chinopfuura kurwisa vanhu ava. Musanzwe vanhu vanokunyeperai vachiti yanzi kufoma party, kufoma party, kuita zvemapati. Zvemapati zvinosenza nani? Unenge uchizviita nani zvemapati izvozvo? Ava vabhirivhe zveballpen nepepa matsotsaya. So kana muchitaura zvekuti toda kufoma mapati, toda kuzoita zvakati, munozviita hau.
pati inotosenza kana munyika manoma kwane vanhu vanobhirivha kuti vanhu vakawanda ndo vanotonga nyika. Iyi gurupu haibhirivhe izvozvo iyi. Saka ndozvinyaya ndoda kuti munyatsonzwa kuti gurupu yamuri kudhira nayo haisi yekufoma mapati. Ndive kutotsvaga zvombo ava, ndive kutsvaga zvombo kurwisana navava. Pati unoifoma chirudzi unoenda, anenge adedzera maelection wacho ndiani? Anenge achizoanaunswa nani? Anoverenga ndiani? Zvinenge zvazofamba sei kuti maelection aitwe free and fair under their leadership of these people? Ndo zvinhu zvamunofanira kufunga mazuva. Hazviite. Zimbabwe yakamirira munhu anobata pfuti kurwa navava. Ndo independence kwaichauya. Not munhu anotaura kuti toenda kuma-election. Unoenda kuma-election naniko? Ava havasi normal people ave kuenda navo kuma-election. Havabhirivhe zvekunzi vanhu vakawanda majority rule havazvizive. Saka ma-election yacho unenge uchida kuzoita nani? Kana dai wakafoma party unenge uchida kuti zvizoita sei? Musi wepati wacho election iwo hapana chinobuda, mapepa anenge asiko, announcement inoitwa usiku. Saka what are you trying to say kuvanhu? Kuda kuti vanhu vakukombei, moti mune vanhu vakawanda monosira vanhu mavaroverera pamudhuri futi. Mavaroverera pamudhuri vanhu vofunga vongoramba vari hang on, vachifunga kuti hurumende ichachinja, ipo pasina zviri kuchinja. Nyaya ndoda kuti munzwe panapa kuti isu hatisiriwo ma-election muZimbabwe. Kusvikira kwaita munhu ada kurwa nana Mnangagwa ndokuti isu wane rugare. Kana pasina munhu abata pfuti kurwa neva, havasi kubva matsotsi aya. These are proper criminals. Havana basa nerugere rwomwana weZimbabwe, havana basa nesuffering yemaZimbabweans, havanei nazvo. Chavo chairipo ndechekuti musazotisunga nemacrimes atakapara. Saka munotaura zvokuti hanzi election nani? Nani wamunoita naye election maZimbabweans? Wamunoita election naye ndiani? Since 1980 hakuna kuzomboitwa election futi anga matsotsi ari in charge. Saka unoita election yacho nani? Ichiverengwa nani? Mapepa achasupplyiwa nani? Zvese izvozvo unozvikwanisa ukamira pai. Ava vezani vachikuregera uchiita ava, ivo vachiziva kuti unobva utibvisa kana wahwina neballpoint. Zvavari kuramba, zvavaramba kuti hakuna munhu anotorera magovernment anenge ahwina nekuwanda kwevanhu. Vakazviramba. Saka chii chamunoda kutaurira vanhu kuti hanzi kufoma mapati hazvisenze muZimbabwe. MuZimbabwe ada kurana, anoda kutora government yemuZimbabwe must fight first. Ndo patave. Kana uchida kuti uzonzi president of that country, you must fight ZANU-PF first. Besides that, hapana chauri kutaura vanhu. Uri kunyepa. Ya. Unovabvisa chirudzi yavo. Vanhu havane macrimes anotyisa ava. Anotyisa vana vese vari kufa makuva magraveyard yese akonzerwa nemacriminals aya. Saka unoabvisa how? Zvisina kurwa nawo. Indiri kukutaurirai kuti my plans ndiri kukutaurirai mazuva ese kuti ndichakupai kana zvinhu zvangu zvaipa. Ndiri kuziva hazviitike zvokuti hanzi muZimbabwe munoita independence Mnangagwa arimo. Hazviitike. Haisi type yacho iyi. Haisi. Ya. Tarisai ivo kana vakufa vanonofira munyika dzevamwe. Ya. Masatani iwaya. Tarisai Mwari kunzi akafa uyo anonzi Mupokoyi. Tarisai nyika yafira, akanofira kuIndia. Warwara here? Washungurudzwa nemweya wetsvina? Uri kutsvaga wekuroora kana kuti wekuroorwa naye? Wakabirwa here? Kana mhinduro yako iri hongu, yes, warangarirwa. St. Angel's Apostolic Church present crossover night with the Bishop Samuronda live in South Africa. 31st of December, time 8 p.m. till 6 a.m. Venue, Lord Kanyile Community Hall, Ivory 2, Midrand in South Africa. Healing and deliverance. Plus one-on-one sessions available. For more information, please contact the numbers on your screen. Uyai tiyambuke tiri pamwe chete muchitima chemweya.
instead yekufira muZimbabwe. Vakauraya zvese mafacilities acho ese ekuti vanhu vanofira muZimbabwe hakusina. Ivo kana vakufa vanofira kunze kwenyika. Vese nemaformer vice president avo vanofira kunze kwenyika. Makambozviona imi? Nhasi ndo paunotaura kuti hanzi toda kuzoita zvepati, toda kuenda munoenda kuma-election naniko? Nani? MaZimbabwe, you must wake up. Musarambe muri zvimadhuwadhuwa zvamuri kuita izvi. Hakuna election inodedzerwa aya makriminal. Anenge adedzera election yacho ndiani? Munhu ari normal ari iko kuzana ikoko kana ari mugovernment wamungateerera imi ndiani? Ma-election avo ese ndekubaya nekuponda vanhu. Saka so what? Zvamunenge muchida kutaura izvi zvokuti hanzi party hakusina zvekunzi party izvi. Ada kuti nyika isununguka must fight. Ndo patava apa. Naisunungura nyika iyo zvisina fight unenge wazvifambisa sei? Tarisa ndakutaurira enda kupai mufananidzo kuti Assad atiza because he put dzenge dzichirira. Assad atiza aona masoja aka ana do neruzhinji rwenyika. Ndo zviri kudiwa muZimbabwe. Not kuti hanzi tichazopiwa date rema-election. Unopiwa nani nembavha? Mbavha. Wakanzwa kutaura date rema-election yatoseta zvimwe zvinyowanika. Inenge yaseta zvainoziva kuti hazvimbochinja. Zvaikaita apa yakanga yagadzira fasi. Mazona? Hakuna zvinobuda. Hatiregerere kufurirana tichitorera nyika tichiendesa nyika kuelection isingahwinike. Hatichadi kumbozvidzokerera futi. Kana taakuzoenda kuma-election vanhu vezano vanenge vasiri involved, ma-election ndo paachasenza. Hakuna zano kana iri involved, ma-election haasenzi. Tikutaurira kunemi muri kubhirivha kuti hanzi ma-election haasenze muZimbabwe. Ma-election anosenza other countries, not in Zimbabwe. Haasenze ma-election in Zimbabwe. MuZimbabwe mune mbavha dziri kurana government dzauraya zvinhu zvese kubvira 1980 dzichitaura kuti tiri maheroes idzo dziri mbavha. Saka hadzibvume kubuda muchigaro pachigaro nenyaya yema-election. Ndo zvinhu zvamunofanira kuziya. Ndikukutaurirai kuti maZimbabwe muchenjere. Wakadzwa munhu ataura zvokuti election mutaura kuti ita wega iwe. Unoita election yacho nani? Chinonzi election handi inoda vanhu vanenge vari discipline, vanhu vari clean, vanhu vanoziva kuverenga. Manje muzana hamuna izvozvo. Saka na election inosenza pakudii? Ndoda kuti muzive nyaya dzese idzi kuti musarambe muchivhetutswa mahara muchitaurirwa zvinhu zvisingashenze. Ndo pamuri manje muri kunyeperwa zvinhu zvisingasenze muchinzi hanzi kuchazoita election. Hakuchaita election munyika umu. Hamuna election inosenza umu. Hamuna election inosenza. Kuti ma-election asenze muZimbabwe mune mabhisaka malutazai. Mbavha idzi dziri kukirema takasunungura vanhu idzi. Then ma-election obva asenza. Kana mbavha idzi dzisipedza. Kana dziri pazviite. Dziri kuziva kuti dzinoenda dzese kumajeri hapana anomira apa. Nevamwe vacho vese vakaritaya vanonotorwa kudzimba vachiswa mumajeri vari kuzviziva izvozvo. Saka zvese zvamuri kutaura zvokuti hanzi nhingi azodai party hechi, it's a waste of time. Hatichadi kuzvinzwa. It's all bullshit. Munhu watora kunzwa kuti munhu ane vanhu vangani valaina kuti vachirwa negovernment iripo. Ndo munhu watoda kunzwa izvo. Munhu ari prepared to die kuzunungura nyika yese ndiye munhu watsina muZimbabwe. Munhu ataura kuti hatirwei navo chete kusvikira vaenda. Ndo vanhu vakudiwa apa. Not all this bullshit hazvisenze. Zvinosenza how? Zvinosenza how? Zvinezvi kana ukaoneka uchitaura nezvamunangwagwa ivo vanopindura neforce. Because vanoziva kuti kana hondo yatanga chete they are going to be on the losing side. Nezvavaita nyika vanozviziva. Ndiani anosapota matanda iwaya kana hondo yatanga? Anosapota matanda achiziva kuti hapana chinobuda ndiani? Ndo nyaya isiri kuzikanwa nemaZimbabweans kuti patave pasvika pakudiwa mukoro unobuda nepfuti manje unobva umira kutingiriri kuti munangwagwa yati kwadzane pano asara. Ndo zviri kudiwa apa. Asara. Ando zvese zvatiri kutaura mazese zvekuti hanzi election ainosenza nani inenge yadedzerwa nani?
ya inenge yadedzerwa nani? Suffering yese iri kuitika muZimbabwe inomiswa nei? Inotomiswa nepfutika. Suffering yese iri kuitika muZimbabwe aimbomira nekutaurirana. Munenge muchitaurirana nani? Ava auye patebhuru mambavhaya, auye patebhuru, auye anotoclaima kuti takahwina, iwe asina chaakahwina zvavari kuita izvi. Uku nyika ichiora, uku nyika ichiora, havana zvekuimisa, havana chokuchinjisa, havana. There's nothing they can do to stop the suffering kuita vanhu. Havana zvavanomisa, havana anovada. Varipo pakuhwanda chete munyika kuti isu tinofanira kugara muno chete because takabuda mupower, will be arrested. By doing so munhu ari kukwata innocent people vasina mhosva, vasina mhaka nezvezvi, ndo vari kusafa. Daya matsotsa akagarira kuti makatibuditsa timunotiendesa kujeri. Creation of anything havazvikwanise, havana chavakambocreata 1980. Saka kusafa kwevanhu kusvikira ivo vachimirira madhezi ave kuti toda kufira tiri mupower. Ndo patavi, ndoda kuti maZimbabwe muzive ndo patavi. Apa tava paringodiwa munhu ane put up, kurwisana Mnangagwa straight. Ndo zvapo, kurwisana naMnangagwa straight, hapana zvekuvanza. Atangirwa afafa, ndo patiri. Hazvimbobva ipapo kunyepa. Anozvibvisa ndiani? Unozvibvisa how? Ava havaendwi navo kumaelection. Saka unozvibvisa pafuti chirudzii. Ava totaura kuti anenge achida kutotonga anofanira kutorwa nesu. That's what they are saying. Imoramba muchitaura zvekuti hanzi party inosenze chii muZimbabwe? There's nothing like that. Nyika yaenda too far. Inofanirwa kuve yakarwiwa kudhara kwazvo. Kwese kwatava kuyambasera taifanirwa kuve takarwa kudhara. Vanofa ukafa, vanosara vachisara. Nezvaitwa nevanhu ava izvi zvese maZimbabwe zvamuri kufunga hazvichinje. Inga ndiri kutaura usiku nemasikati, zvinochinja seiko idzi mbavha idzi? Hadzina anodzipa aid, hadzina anodzida, hadzina kana chimwe chinhu cherudo chokuti mwana weZimbabwe achaona mushonga muhospital, mwana weZimbabwe achaona basa, mwana weZimbabwe achaona mvura. Hadzisvike ikoko mbavha idzi, hadzizvizive izvo. Dzinongogara sekugara kwadzakaitawo uku, zvinhu zvichiparara daily. Mnangagwa achiti ndiri president akasunga scarf, hapana chinombouya kumunhu, hapana. Ndo zvandoda kuti muzive maZimbabwe. Saka ndiri kukuudzai, there's nothing which is going to come to your way. Hakuna kusvikira maziva kuti pasi pano panogarwa, asi kana paramba kugarwa panorwiwa. Zviri kuitirwa muri maZimbabwe kuti muzive kuti zvinorevei, panorwiwa pano pasi. Ndo zvavari kutaura. Hondo yavo ye40 years 50 years ago iyoyo vari kuti imi itaiwo yenyu. Hakuna chinobuda kana pasina mumwe munhu acreata war in Zimbabwe. Nothing. Yeah, tichataura anenge aripo matsodziwa. And havanomboelektwa. Zvavari kutaura zvavamunoziva zvandiri kutaura izvi. Havana akavaelekta ava. Ai, vakaelektwa nani matsodziwa? Hapana, asi vari kusafisa majority of every individual. Yeah, ndo zvandoda kuti muzive. Munhu wese ari kushupika pamusana paMnangagwa, asi hapana akamuelekta. He is imposing kuti vanhu vari muZimbabwe vanosafa chete. Yeah, havamboregera kusafa. Vanokuregera kusafa sei? Havaregere kusafa, vanotofanira kusafa chete kusvikira inini ndiite safe. Mnangagwa aswere pamba akanzi asiri president, anenge amujeri in seconds. He knows that. Yeah, saka kuti asaende kujeri oita se aramba achitika ndiri president zvaari kuita izvi. Yeah, kuti aramba ari safe ari panze nemhosva dzese dzekunoponda ana Godfrey Majonga, Matebeleland yese akakwata naye, Zimbabwe yese kukwata nemunhu yeyu, Movember yeyu. Zimbabwe yese zvandiri kutaura izvi ndiye ane makuwa ese yeyu. Zvino ari kuzviziva kuti akangobva chete tenge taanaye. Ndondi zvezvo zvamunonzwa muchitaurwa kuti Mnangagwa unonegotiata nembavha. Mnangagwa ndiwo kunegotiata imbavha kai. Is a big criminal. Zvinhu zvese kuti zviome. Mari dzese dzamuri kuona dziri kubuda dzichingotengerwa motikari imari dzestate dzakabiwa neuyu.
ma-15 billion aya zvese through him. Ndoda kuti munzwe zvese zvamuri kuti chifaya chichi whatever you are talking about hazvisi zvachifaya ega. Mari yese ndiyake uyu ndiye akaba mari yese madiamonds, ndiye aparadzisa nyika yese nemachina iyeyu, ndiye ane zvese zvaari kuita, zvese zvaari kukontrora izvi zvokuti mwana waZimbabwe ashaya kana mushonga kana chi nditsutsuru Emerson nerimwe iri jukunda rainari vese ya izvi toda kuencourage kumama Zimbabwe akachenjera kuti kana makuda nyika prepare for war first, not kunyeperwa uchinzi hanzi nyika inouya nemaelection. Haibude nemaelection nyika iyi inouya nemaelection sei yakakombwa nembavha dzakazara kona to kona.